pamusoro iyi tinochingamidza zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kukurukura pamusoro pekambo kari pasi penzwi rangu, kambo kanodaidzwa kuti chitekete. Kambo kanonzi chitekete kambo kakaita mukurumbira munyika ino yeZimbabwe. Chitekete kambo kakabudiswa mugore ra1991 uri musi wa15 March ndiwo musi wakabudiswa kambo kanonzi chitekete. Kambo aka kakaita mukurumbira munyika yeZimbabwe, kakaita mukurumbira zvekare munyika yeAfrica. Mugore ra1994 tinoona kambo aka kachiridzwa nemumwe aikwikwidza pavasikana vanenge vachinzi vakanaka pasi rino pamutambo unonzi Miss World wakaitika kuSouth Africa. Tinoona kambo aka kakaridzwa nechizvarwa chemuno muZimbabwe chinonzi Angeline Musasiwa. Angeline Musasiwa akatora kambo aka as an intro song and a theme song yake mumutambo weMiss World wakaitwa kuSouth Africa mugore ra1994. Hazvina kungoguma ipapo. Mugore ra1996 paMiss World zvekare kunyika yeNamibia pane zvekare mumwe musikana aikwikwidza ikoko akashandisa kambo kanonzi chitekete mumutambo uyu zvekare. Saka tinoti chitekete kambo kakawana international recognition, kambo kakaridzwa kakaita mukurumbira pasi rino rese. Ndizvo zviri pakambo kanonzi chitekete munyika yeZimbabwe. Haiwa, kune nzvimbo inotonzi chitekete iri kuGokoko, eGrowth Point. Zvanzi panzvimbo iyi waiti pamazuva akabuda kambo kanonzi chitekete ukasaridza mubhawa rako kambo ikaka kanonzi chitekete, bhawa raisara risina vanhu. Saka mabhawa ese panzvimbo apa akatanga kuridza kambo kanonzi chitekete kusvika nzvimbo iyi yadaidzwa nezita rekuti chitekete. Ndizvo zviri mukambo kanonzi chitekete. Handei kuti tione kuti kambo aka kanomborevei. Kuti tinzwisise kuti kambo kanonzi chitekete kanorevei, tingatanga nebackground yemurume anonzi Leonard Dembo akaridza kambo kanonzi chitekete. Background yake yakamira sei? Murume anonzi Leonard Dembo murume akazvarwa mugore ra6 February 1959 akazoshayika musi wa09 April 1996. Asi murume uyu anonzi Leonard Dembo anozikanwa nenhaurwa yekutevedza chivanhu. Aitofamba nejira rake rechivanhu raifamba naro, rekuti pamwe achirova mashows ake aitovhura sheti kuti vanhu vaone jira rake iroro rechivanhu raifamba naro. Ndizvo zvaive nemurume anonzi Leonard Dembo. Chimwezve chaive pamurume anonzi Leonard Dembo yakanga iri nhaurwa yokuti asati abudisa album rega rega ainotora mai vake vobika doro aibva apira. Aiti kana pane zvakakosha zvaanenge ari kuda kuita aitanga abika doro otopira. Izvi tinozviudzwa namai vake. Tiri kuzama kutaura kuti Leonard Dembo akanga ari munhu aitevera chivanhu nemwoyo wose. Ngatione kuti mai vake vanoti chii pamusoro pekutevera chivanhu kwaitwa naLeonard Dembo. Mai vake vanotaura vachiti, zvanzi nebepa reHerald, according to Mbuya Pasipanodya, Dembo would bring here to Harare from time to time to engage in traditional rites to appease the ancestors. Kwai nguva nenguva aiuya onditora toenda kuHarare tonobika doro kuti vadzimu vafare. Naye ane nziyo anotaura itotiwo ana mai nababa rutambura vari kumusha uko, endaiwo muchinoona mai nababa kumusha vadzimu vari kunyunyuta. Ane nziyo dzakawanda dzakaridza pamusoro pechivanhu dzinosanganisirawo zvekare nziyo dzakaita sakuziva mbuya, udzwa, vakakurera, vakuru, musharudziko. Nziyo idzi dzinotaura pamusoro pechivanhu. Saka zvanzi Leonard Dembo aibika doro nguva nenguva.
mumanzwi avo chaivo mbuya mai vake vanoti ivo, he would drive to pick me up and I would come to Harare and brew traditional beer at his house, she said. He bought 4 big traditional pots for the ceremony and people would play mbira and drums, singing and drinking. Ndizvo zvaive nemurume ainzi Leonard Dembo. Leonard Dembo akanga ari munhu aitevedza chivanhu. Ndataura pamusoro pedzimwe nziyo dzake dzakaita sana kuziva mbuya udzwa, musha rudziko dzinenge dzichikurudzira chivanhu. Ndikatiwo zvekare uye ndiri kutiwo zvekare nenziyo yainzi chitekete, inziyo yakaimbwa ichikurudzira chivanhu. Saka nziyo inonzi chitekete vazhinji vanoti it is just a romantic song. Nziyo iyi ndeye kudanana kwevanhu, nziyo iyi ndeye zverudo, hainei nezvimwe zvinhu zvinenge zvakawanda wanda. Asi muchirongwa chino ndinoda kutaridza kuti sei ndichiti nziyo inonzi chitekete, inziyo inoenderana nenhaurwa yechivanhu. Nekuti pekutanga ndatopa background yaLeonard Dembo kuti background yake iyo yokutevedza chivanhu ndiyo yakashepa masongs ake akawanda. Chero panziyo dzaigona kuridza dziri nziyo dzerudo, asi akanga asingarasi that background mukati memasongs ake. Nepana chitekete pane background yechivanhu yakakura, asi zvinoda kuti tinzwisise song iyi ndiko tigonzwisisa all the cultural practices yaizama kutaura panziyo inonzi chitekete. Nziyo iyi inorevei? Kuti chitekete inzwi rechishona. Inzwi rechishona iri rekuti chitekete pacharo inzwi iri rinomborevei, ndipo patinoda kuti titangire ipapo. Inzwi rekuti chitekete rinoreva nzvimbo isingapwi asi inenge ine maruva anenge akawanda. Panzvimbo apa isingapwi ndipo pane dzimwe nzvimbo dzatinogona kuona zvekare pane matsime, mamwe kati tsime rimwe rinenge chinzi tsime iri haripwi, rinenge riri munzvimbo iyoyo inonzi chitekete. Inzwi rekuti chitekete inzwi rinobva panzwi rechivanhu rokuti dekete. Dekete ndo zvakaita nzvimbo iyoyi, inzvimbo inenge ichinyudza. Nzvimbo iyi gore negore haipwi, haiperi mvura, chero kukaita drought inenge yakasimba sei, paka mvura ikasanaya nzvimbo iyi inongowanikwa iri nzvimbo inenge ine mvura, iri nzvimbo inenge ichinyudza. Asi panenge pane maruva, panogona kuita maruva emhando imwe chete anenge akawanda, asi mukati memaruva imomo munobva maona rimwe ruva rinenge rakasiyana nemaruva ese anenge ari panzvimbo ipapo. Ndiro ruva rakanga riri kuimbwa naLeonard Dembo achiti honai ruva rechitekete. Ari kutaura that beauty in an African woman, kuti kana mwana ari mwanasikana, maonero aitwa mwanasikana pachigare, mwanasikana aifanirwa kuita sechitekete, oita seruva rechitekete. Haafanirwi kuva ari munhu anongojairika kungosvikirwa paari nemunhu wese wese nemurume wese wese. Pachirungu tinogona kuti akanga asingafanirwe kuve ari munhu ari loose. Aifanirwa kuve ari munhu akadzikama, ndiyo ruva rechitekete. Ndosaka Leonard Dembo voice raanoshandisa apa, that crying voice, riri kuchemera kuda kuroora, riri kuchemera kuda kutora. Apa Dembo aitaura those high cultural values dzakanga dziriko, dzaita kuti kana mukomana achida kuroora musikana aifanira kuita a lot of sacrifice. Ngatitarisei tione pane dande mutande, ngatitarisei tione pane tsotso rinobaya, kuti mukomana asvike paruva ranenge achida kusvika rechitekete aifanira kuita a lot of sacrifice, go through a lot of self-sacrifice kuti atore ruva iri, aroore ruva iri. Saka dande mutande netsotso rinobaya aingotaura the cultural setup yakanga iripo,
zvakanga zvisiri nyore kumukomana kuti asvike pamusikana kuzosvika kuti varorane. Paida a lot of sacrifice. Saka ndo zvaanotaura panhaurwa yedandemutande netsotso rinobaya. The cultural values dzakanga dziriko dzaita kuti mukomana anofanira kutogomera kusvika asvike pakuzodiwa nekuzororana nemusikana. Those cultural values, pane zvakanga zvakakoshera those cultural values mukati mema marriages nemukati mema relationships. Tichasvika kwazviri. Asi handei mberi pane zvimwe zvinotaurwa naDembo panenge achichema, voice ranoshandisa richichema iri. Anozonochema achiti zvandisina shangu ndokutora seiko. So we must be able to see the contradiction yakuitika apa. We must be able kuti tinzwisise kuti chii chakuitika. Dandemutande netsotso rinobaya zvinhu zvandati zvakanga zviri natural, those cultural values dzakanga dziri natural dziriko. Asi handizvo zvataakunoona manje pakuita mumwe musiyano kati pane zvimwe zvitsva zvaakuuya. Nhaurwa yeshangu inhaurwa ye-Western standards, Western values, the Western culture yaakupinda mukati mesociety yedu. We are now seeing Western culture ichipinda ichiita sekuti yakurerutsa zvinhu. Nokuti kana munhu ava neshangu, which is something that is Western, zviri nyore kuti atsike chiro panobaya anosvika paruva iri. Saka zviri kuita kuti time zvinoredusa time yaitorwa pamwe kuti vanhu vadanane. Apa panombofarwa zvonzi muroora wamai, udzai muroora wamai azvare zvakanaka mangwana. Saka kufarwa kakunotomboitwa kana the Western system iri kuuya, or we use the Western assets and values nhasi, nokuti ndo zvaiona zvichiitika in the society. Pakanga pava ne-identity crisis yokuti vamwe vakanga vakuti zviri nani titore the Western culture tisiye the African culture, nokuti African culture inoomesa zvinhu. Ndo zvaiona in the society, because this is in the 1990s. Vamwe vakanga vakuita embrace the Western culture vachiishandisa chero murudo. Asi kana tikaenda mberi tozwa voice kuti suddenly rakuchema, majealous anyanya. Ari kuti Dembo zvatinogona kuita tikashandisa the Western assets or values kuti tikurumidze kupinda murudo. Rudo irworwo runenge rusina midzi, nokuti hapana kuitwa self-sacrifice nemukomana kuti adiwe. Saka pakazongoya zvinhu zvidiki zvinongouya mukati merelationship, even zvakangoita sejealous, zvinokurumidza kuputsa rudo irworwo, zvinokurumidza kuputsa that marriage, nokuti haina midzi. Zvinhu zvangoitika chop kuti mumwe angoyeverwa nezvinhu zviri Western, pamwe zvauya nemukomana, pamwe imari, pamwe shangu, pamwe ihembe dzakapfeka, ongoyeverwa okurumidza kupinda murudo, wotokurumidza kuroorana. Zvinhu izvezvi hazvina midzi. Zvinhu zvataita isu pachivanhu chedu zviri African zvakanga zvine midzi, nokuti mukomana aita self-sacrifice. Hongu zvinhu zviri Western zvinoita kuti zvinhu zvive fast, asi zvinhu izvozvo zvinenge zvisina midzi, zvinokurumidza kudonha. Ndo patozoona vanhu vakuchema ramangwana zvakare. Chitekete, the greatest song of all time.